Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazuva yevateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku7th Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Toda kutenda uri kure yatinaye nhasi musoro wenyaya unoti imba ndeyani iyi part 3. Ndizvozvo pastor. Yes. Ingotaurai maybe in one sentence kuti imba iri kurehwa chii tisati tapinda muchidzidzo, because takamboita zvimwe kumashure kuitira kuti vari kutanga kupinda muchidzidzo nhasi vakasike vafamba nevamwe. Now mukudzidza kwatiri kuita vateereri, takanzwa kuti Mwari naSatani pakati pavo pane hondo yakatangira kudenga ikaburukira pano pasi, asi pairi kurwirwa iri kurwiwa ichitenderera pavanhu. Saka panotsvaka kuti Mwari anoda kugara mukati mevanhu, asi anogara mune vanomuda vanoteerera mirayiro yake. Sataniwo zvakare anoda kugara mukati mevanhu, agara mumunhu anenge achiti ino imba yangu pakati pevaviri ava. Thank you majekesa. Ngatitangirei pana zvakazarwa 12 vhesi ya12. Because hondo iyi yakatangira kudenga. Zvakazarwa 12 vhesi ndeya 12. Saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo yeminyika negungwa, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri, akatsamwa kwazvo nekuti unoziva kuti uchiine nguva duku. Saka mweya yakaipa yakabva yauya pano panyika. Takazvidzidza pastor. Right. Muzvidzidzo zvekumashure pane patakaedza kutarisa bhaibheri richiti Satani akadzingwa nechitatu ndobva vauya. But patiri kuona kuti Mwari akateererwa anogara muvanhu, Satani akapiwa mukana anogara futi muvanhu. Toda kuona kuti kungogara here kuri casual. Ndoti chiko ndezvekungotogara nje pasina chimwe chiri kuitika. Ndoda kuti tiende pana Mateo 12. Takamboidzidza pavhesi 43 to 45. Pane chinhu chatoda kuti ticherechedze ipapo mufundisi. Mateo chapter 12 vhesi ya 43 kuenda pa45. Zvino kana mweya wetsvina wabuda kumunhu, unopota panzvimbo dzisine mvura uchitsvaka zororo uchirishayiwa. Zvino unoti, ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda, asi uchisvika unoiwana isine chiro, yakatsvairwa yanatswa. Zvino unoenda ndokundotora mimwe mweya minomwe inoupfuura nokuipa, ndokupinda ndokugaramo. Kupedzisira kwemunhu uyu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Toda kutanga tajekesa kuti imba iri kurehwa chii muchidzidzo chino. Zvanzi mweya wetsvina mufundisi ukabuda kumunhu. Right. Unoenda kwaunoenda, wopota uchiskodongorera imba yawo. Ukaona imba iyaya isina chinhu, unonotora mimwe mweya yakaipa minomwe, vobva vapindamo. Bhaibheri harina kuzoti kuguma kweimba iyi
kwakaipa kupfuura kutanga kwaro. Okay. Rabva radudzira rega kuguma kwemunhu. Very good. Kuratidza kuti iri kunzi imba ka munhu. Alright. Rabva because ringadai rapedza richiti kuguma kweimba ika kwakaipa kupfuura kutanga kwayo, but rabva rati kuguma kwemunhu uyu. Kureva kuti iri kunzi imba nemweya yetsvina vanhu. Papajeka ka. Maona here pastor kuti tomboti yabuda hatizoti zvizvinei zvaitika. Manzwa here kuti kwainoenda kwacho ndekupi? Matsanangura aita Bhaibheri. Hanzi inonotsvaga mimwe minomwe. Aiwa, izo kuzotsvaga. Hanzi inotenderera kurenje. Very good. Renje inzvimbo yakaita sei? Renje hakuna chiriko. Right. Saka zviri kutoreva kuti munhu kana achionekwa nemweya yetsvina ndo pane luxury, ndo panogarika, kumwe kwese irenje. Saka zvofanira kujeka kuvateereri pastor kuti haizi nyaya yekungoti imba. Panotori nekushuvira kuti dai ndapinda muvanhu, because kumwe kwese kana isiri muvanhu ka akuse habitable, ameno akugariki. Very good. Hakuna kudekara. Hakuna kudekara, but imba inotodiwa kumunhu. Mweya yetsvina inonzwa yanyatsoita zvakanaka. Pabuda kapo toda kuti tiende pamberi tinzwe pari kunzi inonotora mimwe mweya minomwe. Tingoedza kuona kuti is it always kungonotsvaga mimwe 7, but ngatitei tambobatsirwa nekuna Mako. Toende pana Mako 5 toenda pavhesi ya12 na 13. Toda kupindura panzi inonotora minomwe. Chii chiri kunyatsa kurehwa? Mako 5 vhesi ya12. Ikakumbira zvikuru kwaari ichiti, titumirei kunguruve kuti tindopinda madziri. Akaitendera. Mweya yetsvina ikabuda ikapinda munguruve, boka rikamhanyira kumawere kugungwa, dzinenge dzaiva zviuru 2 dzikafira mugungwa. Region aive nemweya yetsvina yakazopinda munguruve, but nguruve dzacho hanzi dzaive about 2000. Kureva kuti kana mweya wetsvina mumwe chete wakapinda munguruve imwe chete, zvinoreva kuti paive ne-at least 2000 evil spirits. Pamunhu wani ndo ya 2000 yaku 2000 nguruve. Kureva kuti yabva kumunhu wani. Saka matswa kuti aita zvinhu. Saka Bhaibheri kazhinji parinoti inonotora mimwe mweya minomwe. Ida kungoburitsa kuti inonotsvaga reinforcement yakaperera. Handisi kuti minomwe 7. Aiwa, isi kubva yati 1 2 3 4 7. Pari kungoedza kurehwa kunzi katauriro kuti zvakakwana. Very good. Inonouya yaperera. Ndo pfungwa iri kutaurwa pakuti inonouya yaperera. Saka muchiona dzimwe nguva mukudzidzwa kweBhaibheri kana chiprofita, number 7 inoshandiswa kureva kuperera. Kureva kuti zvaitwa mukuperera. Taifunga kuti kuperera pane zvakanaka chete. Aiwa. Kuperera nhamba iyi inongoreva kuti ndoti chiko zvakwana ndo chimupimo wepamusoro-soro. Very good. 7 nhamba iyi inonoreva completeness, inonoreva thoroughness, inonoreva saka ngazvijeke kuvateereri kuti mweya yetsvina kana ichiona munhu inonzwa ine shungu yekuti dai taendapo ndo patinondozorora. Saka inoziva futi kuti tinorwiswa. Saka ikaera yamborwiswa kumunhu yotonoti munhu anogona kuendayo, inouya yaperera. Ndopfungwa iri kuburitswapo, yawanda nemasimba makuru ipapo. Ndosaka muchinzwa pana Luke 8 verse 2 inzwai panotsanangurwa futi nyaya iyoyo. Luke 8 verse 2 vhesi ya2. Navamwe vakadzi vakanga vaporeswa pamweya yakaipa napamarwere, vaiti Maria unonzi Magdharini, iye wakanga abuda mweya yakaipa minomwe kwaari. Pfungwa yatiri kungoda ndeyekuti zviri possible kuti pamunhu papinde mweya yetsvina yakawanda. Handiri masonaka. Hazvingobude bedzi kuna Legion. Uyu mukadzi uyu anotaurwa iBhaibheri rinotenge rinoti here aita unhu hwakarerekera kuchipfambi. Handiri masonaka. Kutoreva kuti saini yekuti pane mweya yetsvina yakawanda hausi umhondi chete.
hamene kuti because vanhuka mukutaura kwedu tinofunga kuti zvine violence yakawanda ndo pari kuratidza kuti mweyetsvina yawanda. Of course kuna legion ndizvo, but honai uyu hapana munhu airohwa achiita upfambi, asi pari kutonzi mweyetsvina inge yakatutirana, kureva kuti upfambi mweyetsvina ndo inenge ichitotungamirira. ndo zvazviri handipo hapo pati kungotenderera chidzidzo. Upfambi huyaka kutoti hubudirire. Anoona kuti tiri mustudio munomu zvinogona kusaimajinika kuti asi munhukadzi pazuva rimwe chete angagone kudaro nevarume kana 6 sei nezvimwe zvakadaro, kuti everyday remunhu achidaro mukuona kuti hazviimajiniki ka. Chinokonzera kudaro manje mweya yetsvina ndo inoita kuti munhu asaremekedze muviri wake aushandise sechinhu chekutsvagisa mari. Sekutsvagisa mari. Saka mweya yetsvina inenge ichiita zvinhu zvakadai izvozvo. Handei pamberi futi mufundisi tione kuti saka kana nyaya yacho ichinobuda kutoti neupfambi huri kukwishidzirwa nemweya yetsvina. Inzwai vaefeso 6 vhesi ya12. vaefeso 6 vhesi ya12. Nokuti hatirwi nenyama neropa asi navabati navane simba namadzishe enyika yerima rino nemweya yakaipa yedenga. Saka kuita kwese kwemweya yetsvina ukuvafundisi nemuvateereri kuri kungonobuda kuti muri kuona here kuti hondo yacho haisi physical yemapanga yekutemana nedemo, iri spiritual. Seexample yatapedzisira kutaura mufundisi yechipfambi. Muri kuona here kuti panoita kunge pasina hondo iri kuitika. Tikatasa region nemukadzi ataurwa, muri kuona here kuti mweya yetsvina yaiita sei pavari? Yaiita kuti ivadhemeje, vashaye hanya nemiri yavo. Onai aigara kumakuva achizvicheka-cheka. Hani mazvona ka? Uyo mumwoyo anga asingakoshese miri wake achiita chipfambi. Kamwe karwirwo kacho kanenge kachitoitwa ikakako ihondo. Saka hondo inonobudira pakuti zviri kuitiswa munhu uyu hazvirumbidze Mwari. Hazvirumbidze Mwari. As long uri kuita zvinhu zvekuti Mwari anosvotwa. Ende muri kuona uyu paaizvicheka-cheka. Kungoti mimi pastor munomboita zvesocial media here mufundisi? Zvekungoona-ona tunhu. Ngotaura uri muchidzidzo kasito. Zvekuona-ona tunhu kuna naFacebook, zvinonzana Instagram chichi. Zviri kuitwa miri yevanhu. Kucheka-cheka, ichiborwa-borwa. Pese panenge pachiborwa-borwa, zvichidhindwa-dhindwa. Ndo zvinokuradza kuti ihondo iri kutoitika. Zvekuti unogona kutadza kunyatsoziva kuti pane maoperation kaanoitwa nemadhokta kuti ngapachekwe pabudeiswe chiri kurwarisa munhu. Handizvo zviri kuitika mazuva ano. Anyway, kana musinganyanyotambire ikoko, but chungu dziri kungoitika ndedzekuti Satani anonoita zvekuti Mwari asvotwe nekusvogara imomo. Anenge aida kumeka sure kuti imba iyi ngairambe iri yangu. Saka chimwe chaanotoza chinosvota Mwari ka kudhemeja munhu kuti abve pachimiro chaakasikwa ari. Saka Satani amvaziva kuti Mwari anosvotwa auye. Onai futi kamwe karwiro kanoita, hatidzokere panyaya yaregioni yayi. Handei pana Maki papo. Maybe ngatange tanzwa Korinto yechipiri chapter 11 vhesi ya14 na15. 2 vaKorinde 11 verse 14. Naizvozvo hazvishamisi, nokuti kunyange naSataniwo unozvishandura achizviita somutumwa wechiedza. Naizvozvo hachizi chinhu chikuru kana vashumiri vake vachizvishanduravo vachizviita savashumiri vokururama, kuguma kwavo kuchava sezvavakabata. Saka pamwe pacho Satani mweya yetsvina iuye ichiita unge iri against zvekunamata. Hanzi inotoita sevatumwa vechiedza, sevanhu vaMwari. Pane muenzaniso watoda kushandisa unobuda panyaya yalegion, pekuti unogona kutofunga kuti ndofunga mweya yetsvina inorizina, inotaurika nayo zvakanaka. Ndo patinoda tiende. Endai pana Marko paya pastor. Chapter 5 verse 14 to 16. Marko chapter 5 verse ya 14. Yes. Vaidzifudza vakatiza vakandoudza izvozvo muguta naparuwa. Kana kuti tangirai paverse 16. Verse 16. Yes. Vaya vakanga vazviona vakarondedzera zvaakaitirwa iye wakanga ane mweya yakaipa nenguruvevo, vakatanga kukumbira zvikuru kwaari kuti abve munyika yavo. Zvino wakati achipinda mugwa, iye waiva nemweya yakaipa akakumbira zvikuru kwavari kuti agare naye.
asi haana kumutendera, asi wakati kwaari, enda kumba kwako kwahama dzako uvaudze zvinhu zvikuru zvawakaitirwa naShe napawakaitirwa ngoni napo. Akaenda akatanga kuparidza munyika yeDhekapori zvinhu zvikuru zvaakaitirwa naJesu, vakashamiswa vose. Satani anoziva kuti shungu dzaMwari kuti vanhu vakawanda vaponeswe. Saka Jesu paakaburuka igwa achisvika kunyika yeDhekapori, Satani akaona bigger picture yearea yese yanzwa vhangeri. Okay. Saka mweya yetsvina payakaita kunge iri kurizina naJesu, Jesu aizivake kuti tokumbira titenderei tipinde munguruve. Yaiziva kuti tikapinda munguruve toda kudziparadza dzife. Nguruve dzacho idzo dzikunowira munyanza. Kana dzawira munyanza, vanhu vese vari kuita farming yenguruve vachatsamwa. Vachabva vaziva kuti akonzeresa murume. Saka vachabva vamutandanisa. Saka eti surface unogona kufunga kuti no, yakanyatsoona kuti muzita raJesu haingamisidzane naJesu, saka ikabva yatoona kuti pana hatimire kwauya munhu mukuru kwatiri, ndobva yanogwadama. Paitwa neunyengeri, because yaizviziva kuti at the end of the day anenge adzingwa. Saka mission yafoira. But Jesu akazviziva. Ndosaka makaona Region paanga auda kuenda, Jesu akabva ati iwe chisara. In other words, Jesu aiziva kuti inini ndiri kutandaniswa, but ndiri kusiya missionary yangu. Region nekuti ndewe munhu adzingwe. Saka Satani anga asina kupaona manje. Chiverengai munzwe results akazoitika pana Luke 8 verse 40. Luke 8 verse 40. Tinzwe kuti results akazoitika kuDecapoli, Region asara achiparidza chichakazoitika ikoko. Zvino Jesu akati achidzoka, vazhinji vakamugamuchira nokuti vose vakanga vakamumirira. Mazozviona manje. Akadzingwa, mweya yetsvina ikafunga kuti yahwina. But Jesu akabva asiya aposta munhu 1. Region. Hanzi paakazodzoka papera kanguva, vanhu vese venge vaane shungu. Pfungwa yati aida kungotsanangura ndeyekuti hondo iyi haibva yaitwa pese pamunoti ende zviri kurwisana. Pane unyengeri huripo, because Satani anoziva kuti overall Mwari arida kuponesa vanhu. Saka anoita neutsotsi neunyengeri. Tiri pachidzidzo ateereri, imba ndeyani part 3. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Nesi baba unze, nisumku
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Imba ndeyani iyi part 3? Taona zvimwe zvishoma zvinoitwa nemweya yakaipa ikatora munhu seimba yayo ikagarapo. Pane unyengeri, pane kuitisa munhu chipfambi, pane kuti munhu azvichinje chimiro chake, kuti Mwari asvotwe, Mwari asafa akada kugarapo. Tauda kuongorora zvimwe pastor zvekuti mweya yakaipa kana iri pamunhu ndezvipi zvainokonzeresa pamunhu. Pasati taverenga mavhesi, ndibatsirei kuisa toiti chidisclaimer yekuti zvatichataura hazvinoreve kuti wese adai mweya yetsvina. Ndoti muchirungu toti disclaimer, kuti pfungwa dzichabuda, because zvatodaita toda kuona minongedzo inonoratidza kuti kaitira aka pane mweya wetsvina. But ndiri kuti futi kaitiro kacho kanogona kuwanika pamunhu pasina mweya wetsvina. But tiri kuti mukutaura kwebhaibheri unoona kuti rine parinoramba richinongedzera kuti kaitira aka mweya wetsvina. But hatidi kuti zvizosara zvakuita kunge zvinonzi wese anzaro onzi mweya wetsvina. Ameno ndiisirei neshona yakanaka. Kakutsanangura watsanangura tinogona kushaya vara 1 rinoti disclaimer chii. Asi ndoona sekuti zviri kuedza kutsanangurwa namufundisi vateereri ndezvekuti pakanzi pabiwa zvonzi aba wacho mukomana murefu. Right. Hazvisi kureva kuti vakomana vese varefu imbavha. Thank you. Ndofunga zviri kubatsira. Handei pana Mabasa chapter 8 verse 6 na 7. Tuone paibuda mweya yetsvina, kamwe ka-characteristics kari common kainoita. Mabasa 8 verse ya 6. Vanhu vazhinji vakateerera nomwoyo mumwe zvairevwa naFiripo, vachinzwa nokuona zviratidzo zvaakanga achiita. Nokuti mweya yetsvina yakabuda kuvazhinji vaiva nayo, ichidanidzira nenzwi guru, navazhinji vakanga vakafa mitezo navaikamhina vakaporeswa. Yanzi mweya yetsvina yaibuda ichidi apa ichiita mherusha. Chinhu ichocho chiri common pamweya yetsvina kanenge kakuskrima kaya. Zvimwe kunonzi kukarara kana vari wadzibu vanokarara. Vanokarara. Whether zviri kuitika kunenge kuchechi kana kune zvatinoti zvemasvikiro, unobva ona kuti chiri kushanda pamunhu uyu mweya wetsvina. Inototi idaro ndokakutsanangura kebhaibheri. Pane chimwe futi pastor chekuti inoita behavior iri erratic, inongokaruka yangoswicha pasina kana chakonzera, sezvinobuda pandima yandoda kuti muverenge kuna 1 Samuel chapter 18 verengai verse 14 verse 8 to 11. Sauro akatsamwa kwazvo. Shoko iri rikasamufadza akati, vakapa Dhavhidhi 10 zviuru zvamazana, asi ini vakandipa zviuru zvoga. Chanoshayiwa zvino chinyiko asi ushe hwoga. Zvino kubva pazuva iro namazuva ose Sauro akachenjerera Dhavhidhi. Zvino fume mangwana mweya wakaipa wakanga watumwa naMwari ukauya pamusoro paSauro nesimba. Iye akataura nokupenga mukati meimba yake. Dhavhidhi akaridza noruoko rwake sezvaaiita zuva rimwe nerimwe. Sauro akanga akabata pfumo muruoko rwake. Sauro akaposha pfumo nokuti wakati, ndichabayira Dhavhidhi pamadziro. Dhavhidhi akanzvenga kaviri pamberi pake. Sauro pakaimba vanhu vachirumbidza hondo yenge yaitwa naDhavhidhi kuti auraye vanhu vakawanda, hazvina kumuitira mushe. But paverenga mufundisi kwabva kwanzi Sauro akachenjerera Dhavhidhi, aimutya kutonyatsoona kuti uyu munhu anotungamirwa naMwari. But all of a sudden futi aibva angokaruka mweya wetsvina wauya paari. Waimuitisa sei? Waingokaruka pasina reason, pasina notice, atongosimudza pfumo pasi kuda kutongobayirira munhu kumadziro. Saka pfungwa yandiri kuda paka imi hamusati mazviona here mukugara kwevanhu kungoti musamusiyire mwana, anokuwadza mwana.
haana chaatadzirwa but behavior dzaanoita dziri violent one but dzinongoswicha all of a sudden zvekuti unotadza kuziva kuti chii munhu wekuti munogona kungokaruka anogona kungodzi akatema vese nedemo pasina kana excuse kana chakonzera kakuita kebehavior kakada inini varahangura ndoshandisa nerechirungu nderekuti erratic violent behavior kakuti iri kungoswicha anongokaruka apinda mukuponda zvisina chikonzero but zuro ndizuro taitonzwa kuti anga achitya David wacho muri kuona kakuita ikaka ibehavior inoitwa nemweya yetsvina. Saka apa pari kuburitsa pachena kuti mweya wetsvina unogona kuunza shungu dzekuda kupfuudza munhu. Exactly. Ipapo. But shungu dzacho dzinogona kutouyaka asi nezuro munhu wacho anga akatoti pfavawa ari muchechi achitoita kunge munhu kwaye. Saka kakuita ikakako kari kutongoratidza kuti handizvo zvinoitwa nemunhu njee. Sekutaura kuvanhu kwokuti hazvisi zvega pane chamudariso. Pane chamudariso. Chinei chamudariso chacho ndo chatiri kutodzidza mweya wetsvina. Saka mweya wetsvina unogona kukonzeresa munhu kuti aponde umwe munhu. Anotoponda. Ndo main pfungwa iri kubudapo. Pana Marko chapter 9 pastor. Verengai indima yakareba kubva pavhesi ya17 kusvika pavhesi ya27. Pane nyaya yemukomana ipapo aikanganiswa nemweya yetsvina. Marko chapter 9 kubva pavhesi 17 kuenda pa27. Mumwe wavazhinji akamupindura akati, mudzidzisi, ndauya kwamuri nomwanakomana wangu uno mweya wembeveve. Kwose kwaanomubata unomuisira pasi achipupuma furo, achigeda meno, uye unoonda kwazvo. Ndakataura navadzidzi venyu kuti vaubudise vakasagona. Akavapindura akati, haiwa, rudzi rusingatendi, ndichagara nemi kusvikira riniko? Ndichakuitirai mwoyo murefu kusvikira riniko? Uyai naye kwandiri. Vakauya naye kwaari. Wakati achimuona pakarepo mweya ukamubvundisa, akawira pasi, akakunguruka achipupuma furo. Zvino akabvunza baba vake akati, yava nguva yakadiniko kubvira izvozvi zvichimuwira? Akati, kubva pauduku hwake. Kazhinji wakamuwisira mumoto kana mumvura kuti umuparadze. Asi kana muchigona kuita chinhu, mutinzwire tsitsi mutibatsire. Jesu akati kwaari, kana iwe uchigona kutenda, zvose zvingaitika kuno unotenda. Pakarepo baba vomwana vakadanidzira vachiti, ndinotenda, ndibatsirei pakusatenda kwangu. Zvino Jesu akati achiona vanhu vazhinji vachimhanyirana pamwe chete, akarayira mweya wetsvina akati kwaari, iwe mweya wembeveve nematsi, ndinokurayira kuti ubve maari, urege kupindazve maari. Ukadanidzira, ukamubvundisa zvikuru, ukabuda, akafanana nomunhu wakafa. Nokudaro vazhinji vakati wafa. Asi Jesu akabata ruoko rwake, akamusimudza, iye akasimuka. Pastor, maverenga zvakanaka, Mwari akukomborerei. Pari kutaurwa nyaya yemukomana uyu. Ngandimhanye kuconclusion muone kuti chinhu chimwe chinoita kunge chinokaamadza. Jesu achirayira mweya wetsvina abva ati, ndinokurayira iwe mweya wembeveve nematsi. Handiti mazviona ka? Ndo zvaive pamukomana uyu. Asi anzi mbeveve nematsi, maona here behavior yatsanangurwa yaaita? Kunze aimuwisira pasi. Tisatamboendako. Hanzi everyday anoonda kwazvo. Ndochekutanga. Ndobva panzi anopupuma furo. Ukaiverenga nechirungu inoburitsa zviya zvekubuda furo munoti chi masiriri. But remember kuti tata hazvirevi kuti pese pazvinodaro mweya wetsvina. But waimuondesa uri mweya wembeveve nematsi, obuda masiriri. And ndopazonzi waipota uchimuwisira mumvura nemumoto kuti umuparadze. Pari kunzi mumvura pastor ka? Nguva iyi hakusi kwekuti yaive mvura yemudhishi. Mvura yaingowanikwa kudhamu kana kurwizi kana mumugodhi. Saka zviri kuburitswa nendima iyi ndezvekuti waiti ukamubata anomhanya kurwizi kana kudhamu kuti umuwisire ikoko, kana kuda kumhanya kumugodhi
kuti umuisire ikoko afe. Saka chandanyanyodira ndima iyi, inini pandaiedza kutsvaga ndima idzi dzechidzidzo yakandifungisa ndichikura ndiri kuwedza. Taive pedyo nevhileji yedu nevamwe veukama nesu vaitonzi zvikamubata anomhanya kurwizi. Vanhu vaiita kumutera kudai kuti asanowire murwizi. But unfortunately nguva yataikura waisanzi mweya wetsvina. Waitonzi masimba ari paari aatete. Wainzi masimba atete. Saka vane zvavaizoita, but zvaiitika pamunhu iyeye ezvina hasisi kwaakakashaya nezviri kutaurwa pamukomana uyu ndiri kunyatsoona kuti zviri kutoti gedye. But kusaidi kwedu ndichikura taiti ndezvemashai. But bhaibheri semu zviri kutsanangurwa zviri kunobuda uri mweya wetsvina. Ameno ndatsanangura mabata kudi tabata kuti pamukomana uyu wababa mweya yakaipa ndo yaimukonzeresa kuonda, right, yaimuwisira mumoto kana mumvura. Mweya wacho zvakare waimukonzera kusanzwa nekusataura. Yes. Asi ndo pamati mimi zvisingarevi kuti vanhu vese vasinganzwe, vasingataure, kana kuti vanodona mweya yakaipa. Because kune zvimo zvekuti pamuviri wemunhu pane tsinga dzine dzakakanganisika dzinogona kukonzera izvozvo. Dzinogona kukonzera izvo kusainzi zviriko. But uyu paaitodonha achibuda furo paya aibva azviruma. Kusainzi zvitoriko zvekuti munhu anozviruma rurimi. Saka muchidzidzo chenyu muri kuburitsa pachena kuti nhasi mukurarama kunoku kune vanhu vanogona kuita izvi vari kukonzereswa nemweya yakaipa. Kugoita vamwe vanozviita paine zvakatokanganisika zvichitotsanangurika zvakanaka ende zvichitoshingairwa nanachiremba kuti dai zvapera. But tangoti zvijeke kuvanhu nekuti ivo ndo vari kuvanhu. Handei pamberi pastor tinzwe pana Isaiah 29 verse 4. Isaiah 29 verse 4. Yes. Uchawiswa pasi, uchataura uri pasi muvhu. Kutaura kwako kuchabva pasi muguruva. Inzwi rako richava seresvikiro rinobva pasi muvhu. Kutaura kwako kuchaita zevezeve kuchibva muguruva. Imi pastor itondibatsira ndimakakura mumusha munenge maitwa zvakadai. Because pari kunzi mweya wetsvina ukasvika uno alter voice remunhu. Rinochinjwa. Tambodzidza kuti pane kakudedzera kakukarara. But imwe endi yacho voice rino hanzi rinoitwa hanzi rinoita semunhu ari kutaura ari muvhu. Saka rabva ratipa clue hanzi sezvinoita munhu ane svikiro. Asvikirwa anotaura kaseveseve anenge achiita sei izwi harichanyatsobude sekuti panouya mudzimu wacho unosvikosunga voice. Hachataure zvinonzwika. Vamwe vakutopota vachiti akataura umwe wodedzera. Asi kana mweya wangoenda akutaura. Saka zviri kurehwa nebhaibheri pastor pane kakukiwa kanonoitwa pavoice box kekuti unoti kushoshoma here ende dzimwe nguva rinotokiwa zvekuti rinenge rakure kure zvekuti muchiedza kumubvunza pachivanze kudai anenge ngoti muti chiko iwe muchinyatsozva kuti haana medical condition. Bhaibheri raburitsa pachena kuti mweya wetsvina unenge wadaro. Asi zvorotaura tinombosangana nazvo kana mumisangano kuti mwana anongobatwa nemweya haachatotauri. Hatauri. Kana akada kutaura ringoruzeveseve. Dzimwe nguva anongokuudyurirai maziso kudai. Saka isaini imwe iri kuratidza kuti zvine chekuita nemweya yetsvina. Hatimanyei pandima idzi pastor. Pana Luke chapter 11 verse 14. Luke chapter 11 verse 14. Yes. Zvino wakanga achibudisa mweya wakaipa waiva mbeveve. Mweya wakaipa ukati wabva mbeveve ikataura. Vanhu vazhinji vakashamiswa. Anga asingataure munhu. Chaikonzera mweya wetsvina wabviswa ndobva ataura. Ida kufanana neyo yekukiwa izwi. Kuratidza kuti zveshuwa dzinotovhara
kutoti akura zvakanaka anongofuma achiti ha otsanangura zvaitika usiku but ndiye no haachatotauri. Inzwai futi pana Matthew 12 verse 22. Matthew 12 verse 22. Mateo 12 verse ya 22. Zvino vakaisa kwaari munhu waiva nomweya wakaipa, raiva bofu nembeveve, akamuporesa. Naizvozvo mbeveve yakataura nokuvonavo. Saka mweya wetsvina iri kuratidza futi kuti inonokiya sense of sight. Mweya wetsvina pawaivepo aisaona. Pfungwa iyi yakakoshei pastor. Kune macases akawanda ezvino ekuti unonzwa munhu achiti pastor ndinamatirei, pandinongopinda muklasi handina chandoona, zvese zvinonyorwa pabhodhi naticha handione, asi kana ari kunze anoona, achingobuda muklasi oona. Mumwe anototaura kuti nguva yemaexams yaakutosvika pastor ndaakutya, pandinongoisa exam paper pamberi pangu handina chandinoona, rinoita kunge blank paper. Saka handisi kuti always sainzi dzinogona kududzira, but kaitirei kakako kanoratidza kuti ndo maitiro anoita mweya yetsvina. Zvichingopera izvozvo akuona. Saka kana uchiuya pamuexamu unenge uchitiko aiwa kuti asanyore but pfungwa yaSatani sezvamakamboti pachimwe chidzidzo anenge aida kumanikidza. Anoziva kuti vanhu vakaona zvakadai zvichiitika havauye kuna Mwari, vanofamba. Saka pakufamba muri kuwedzera futi. Iwe kumanikidza kuti akakuita kuti usaone exam inoyi, next term anokuita kuti usaone. Saka wega unopedzisira kuzviona kuti pese pandoda kuita exam ndo zvinoitika. Saka paunenge uchiudza vakuru vemumusha vanopedzisira vakuconnecta. Yeti chidzidzo chino chiri kutoya sechenjedzo kuti tizive kuti zvii zvinogona kuitwa nemweya yetsvina ikauya pamunhu. Pane imwe pfungwa yauya rikatizoitaura tambonzwa kambo. Musaikangana. Tiri pachidzidzo ateereri, imba ndeyani part 3.
tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Imba ndeyani part 3. Pane pfungwa yemanga muchiti yauya kwamuri tisati tanzwa rumbo muchikamu chapfuura. Manga muchida kuti kudii? Katsananguriro kamuri kuita chidzidzo ichi mufundisi. Yes, bhaibheri riri kubudisa pachena. Yes. Kuti mweya yakaipa mukati mevanhu inoonekwa ichiitisa zvakasiyana siyana. But amene kuti pangagadzirisike sei tisati tapedza chidzidzo. Tiri kusangana matinofamba umu. Vamwe vanenge vaine mwana ari kukura. Vozoona kuti mwana haanzwe zvekunzwa nenzeve. Haasi kugona kutaura. Iye asvika pazera rekutaura. Vari kufamba mun'anga, mumaprofita nemwana iyeye. Zvinogona kubetsereka sei zvinhu zvakadaro? Because katsananguriro kamuri kuita, mataura pekutanga kuti hazvireve kuti pese pane mweya wakaipa munhu anoita mbeveve kana kuti anoita matsi. Manyatsotsanangura zvandichekera. Asi tiri kuitawo dambudziko iroro rekuti vanhu vakaona kuti mwana wavo panguva yaanofanira kunga akutanga kutaura haasi kutaura, vanotera n'anga after n'anga vachichinjanisa nemaprofita. Pangabatsirike sei? Maybe chekutanga pastor, ndasina kutasira mubvunzo wenyu. Alright. Asi chekutanga ngazvijeke kuti kun'anga nevaprofita kuenda avo vanhu asi unenge uchisvotesa Mwari. But chikuru chinofana kujeka kuvanhu ndechekuti tiri munyika yechitema. Zviriko zvinokanganisika pakugadzirwa kwemwana achiri mumimba mamai kana kuti atobuda kunze. Kana kuti atobuda kunze. Sezvatinongoita kuti kusununguka mazuva ano kuti kuite zviri nani. Tinokurudzirana wani pasi rese kushandisa zvipatara. Tinobva taita delivery towana mwana. Handitika. Kurudziro yandingatongopa ndeyekuti zvipatara nana chiremba hachizi chihedheni. Ndo zviri kutodzidzwa navana vedu kuchikoro ezvino. Vachitodzidza kuti chii chinonzi cell, ogani yakamira sei. Saka tikasangana nedambudziko rakadaro kuti tiratidze kuti mari yatiri kuendesa vana kuchikoro iya haisi kupambadzika mahara. Ndinokurudzira vanhu kuti vanamata ngavaende kuchipatara kumaspecialist. Mwana ototariswa kuti nzeve dzakanganisika papi. Dzimwe nzeve pamwe dzine dzangoita urwa mukati makaita maronda. Pfungwa yandiringoda ndeyekuti patiri kutoti school fees ari kunetsa payaka, tiri kuti vana vedu vatodzidza kuita ana chiremba. Saka hazvizodi kuti inini first born yangu adzidza ndamuita kuti aite chiremba, last born yangu yoita dambudziko iri ndoenda kun'anga. Ndinofana kuti ndichikohwaka investment ya nyika inofana kukohwa painvestment yairi kuita yekuti vanhu vadzidze. Zvinofana toti kudi kuita plowback. Ndiri kubata kuti muri kuti nini pane mari dziri kupambadziwa kudzidzisa vana kuchena machiremba. Ngatishandise mikana iyoyo kana paita madambudziko, nekuti hapazi pese pane mweya inoda kudzingwa. Pamwe pane tsinga dzakatokanganisika dzinotonoswatanudzwa nana chiremba kana dzisingaswatanuke, asi pane nzira dzekubatsira mwana achirarama neurema ihwohwo. Otorarama neurema ihwohwo asi achibatsirika. Mwari ndiye anotipa pfungwa idzodzo. Toda kuti tienderere pamberi. Imwe characteristic kana kuti zvinoitwa nemweya yakaipa. Pana Matthew chapter 4 verse ya 5. Mateo 4 verse ya 5. Zvino Diablos akamuisa muguta dzvene akamumisa pachiruvu chetemberi. Ndi Satani. Imi maikona ikuda kundibvunza kuti zvazvaita sei. But nemwaterere musabvunze kudaro kuti paiwiriranwa here. Pfungwa yandiroda kuti tione ndeyekuti Satani akaita simba rekukaruka iye naJesu vapachiruvi chetemberi padenga denga, pasina ropu dzavashandisa, pasina ladha rashandiswa. Amenoti manzwa here zvandiri kutaura kuti kukwira kacho kuenda pachiruvi panobaya paya pamusoro paya hapana kushandisa manera, asi vakaendapo.
saka muri kuburitsa pfunga yekuti ane simba iroro. Ndiri kuti manje ane mode of transport iri kwiye yekunge vati nemumhepo vakakaruka vati dzii padenga. Maiona mode of transport iyoyo ndeye mweya yetsvina. Imi hamuna kukura zvichitaurika here? Even nanhasi zotaurika kunzi vanhu vanogona kutoenda kune dzimwe nyika ari murusero kana kukwira pabhurumu. Kana wachinopinda mukaroi unoona pakaiswa kabhurumu kane munhu akatsika pakabhurumu. So ndakabvunza kuti ako kabhurumu ndikiki kutsvaira ichizwa kuti aiwo huroi kuti munhu anenge achibhururuka. You see, saka kakuita ikako kekuti munhu anopiwa masimba ekutravhela usiku mumhepo asiri mundege kana pachimutundu musere kana parachute, asi achigona kutotravhela ototi ndaenda kunyika kana kuSouth Africa kuMalawi ndikatodzoka usiku kubeira. Mode of transport iyoyo hachisi chinhu chekuti vatendi tiuchirire kana imi mese vateereri kuita kwemweya yetsvina. Tinobhora kuti hapana munhu anobvubhadharisa kuti ndikutakurei nerusero. Ndo zvinongoratidza kuti kazhinji zvasatani hazvina kana hazvibatsire vanhu. Because muchiona kuti nyika nekutambura kwadzinoita, madhuriro anoita ndege nemafuta fuel, dai zvinhu izvi zvichibva kuna Mwari zvingadai zvichibatsira vanhu vakawanda. Mweya yetsvina inoita izvozvo izvo. Maiona mode of transport maybe kuti zviwedzere kuti zvatiri kutaura izvi hatizvitorei zviri kusaidhi kwaMwari, nekuti mweya yetsvina ingirozi dzakapanduka, hadzina kutorerwa masimba. Imboonai zvichiitwa nenzira iri right nemweya yaMwari pana Mabasa 8 verse 39 to 40. Mabasa 8 vhesi ya 39 na40. Zvino vakati vachibuda mumvura, mweya wacho ukabvisa Firipo muranda akasazomuonazve, nokuti wakafamba rwendo rwake achifara. Asi Firipo wakawanika paAzoto, akapota nyika achiparidza evhangeri pamaguta ose kusvikira Kesaria. Vazosvika pakubhabhatidzwa nemuranda waKandasuya, vachibuda mumvura after baptism, pakuti vachitaurirana Filipo akakaruka anyangarika. Abviswa nengirozi. Hanzi zvakatozoripotwa kunzi aiwa ari kuno kwaAzota ndokwaakanotsetwa. Saka ndoda kuti zvioneke kuti patinotaura kuti mweya yakaipa ine capacity yekutakura iyi mode of transport yemumhepo iyi inoita, but apa yakaitwa naMwari kungoratidza mission nevhangeri raida kunzi rifambe. Saka mweya yetsvina ndo inogonesa vanhu kuti anotokuudzai kuti usiku takanosvika kuMalawi, usiku takanosvika kuMozambique. Saka ukanzwa zvichitaurika izvozvozvo takaenda kuChina, haizi nyaya yekuti uti iwa yakona kutaura zvisina basa. Mweya yetsvina inozvigona. Ende unoziva kuti munhu unoona anokwira muti usina kana bazi. Thank you, Pastor. Kukwira kuenda kumusoro uku, kukwira muguche kuti munhu akwira sei ipapo. Zvimwe zvacho Pastor hapana kana bazi. Capacity iyoyo inoratidza kuti it's beyond human power. Bhaibheri riri kutotipa clue kuti mubva maziva kuti chiri kushanda mumunhu yochi. Ndakamboona imwe firimu panoita mapopoma emvura pamagoji kunyika iri kunze kwete munomu. Pane munhu aipota achita mutambo ipapo, anga akasungirira kawaya, kwete waya dziya dzinoshandiswa zvemaskywalk, pane zvinotoitwa zvetourism zvekuti vanhu vanofamba chibridge chakarembera mhepo. Iye anga akaisa waya, Pastor, kawaya kawani kaya katinoshandisa henga yemodrobe, kaikrosa mapopoma aya gojiya about 200 meters kunosvika uko. Kawaya kakaita straight kaya. Saka aibva atanga kufamba ipapo vanhu vachiuchira pawaya iyo. Hazvisi zvekuti tingati akadzidzira balance, hazvitoite uchizviona. Saka zvazvinotora ndezvekuti pane chinhu chinee chakamujega but chisiri kuonekwa nemaziso. Because mapopoma aya anenge achiti imimi makamira kunze uka muri kutovhuvhutwa nawo munenge muchitotya. Ende waya yacho paanenge arika imi mune muchitoti achadona, anenge achitoita kakuzeya kudai zvokuti mune muchitoti achadona. But unobva ona kuti kana Satani akagona kutora Jesu vakaenda pachiruvi chetemberi
panenge pekuti kutsika kwacho pakapinza munondo ushe kuti vaibhalansa sei varipo vakatsika pamunondo ipapa mweya yetsvina satani haana kuita mushe. Onai pana Mateo 5:4 vhesi ya8 Mateo zvinoda kufanana neizvozvi zvinogonekwa futi nemweya yakaipa. Mateo 4 vhesi ya8. Yes. Dhiabhorosi akamuisazve pagomo refurefu akamuratidza ushe hwose hwenyika nokubwinya kwahwo. Muri kuona here maitiro acho ezvinoratidzwa. Iyi ndachitadza kuti iyo ndangoti mode of transport yake, but iyi ndashayo ndoti vari ipapo ukadzidza bhaibheri pakaitwa zvekuti Jesu akaratidzwa nyika yese sekunge yakakatwa kuuya padhuze kunge TV. Ndobva aratidzwa umambo hwese hwepasi rino within a short time. Kunga ari kuona firimu zvakaita kunge zvakakatwa kuuyiswa pamaziso ake within a short time. Pasi rese ranga raapamberi pake achinzi zvese izvi ndokupa. Satani haangatadze. Andinoona zvinhu zvine tekinoloji pafoni chaipo, munhu anogona kuona Australia agona China pafoni. Saka Satani haangatadze. Saka pfungwa iri kubuda ipapo ndeyekuti vanhu vasakahadzike kuti isimba ripi rinoshanda pekuti unogona kunzwa munhu achiti vakaburitsa girazi tikakuona. Muri kuziva zvandiri kutaura? Masimbaiwa ekuti munhu even pasina girazi riripo anogona kunzwa nyaya dzazviri kuitika kwamutoko ari kubhowera zvekuti paunozosvika kuHarare uchitouchira kuti makadenyu gogo, unotonzwa kutotaura kuti kweuongo akumhanya uchidimburira nemumunda mune minzwa muya ongo uchasiyiwa nebhazi kandi handichikuona muzukuru. Ende kazhinji vanenge vari mbuya vanotozikanwa kunzi vane zvinoagara. Saka kakuona kaya hachisi chinhu chekuti vanhu tibva tati ende vakakomborerwa. Mukudzidza kwatiri kuita mweya yetsvina. Hachisi chinhu masimba acho aripo anotogonesa kuona zviri kure. Even kutonzwa kuna vanhu vekutoti imimi muchitaura neuyoyo anokunzwa izvo zvamuri kutaura. Sekunge zvinonzi maita foni kuti dzikonekitana. Izvi haana kana foni haana chii. Masimba iwayo ndo atiri kuti anoitwa nemweya yetsvina. Pasi handiri kuzwa ndiri kuchinja voice. Ndoda kuti zvijeke kuti hachisi chinhu chekuita welcome. Nekuda kwokuti paita masimba makuru. Vanhu kazhinji tikubva tanombundira chifunga kuti zvinhu kwazvo. Anyway, ngatifambei pastor tipedze chidzidzo. Pana Psalms 34 verse 7. Masimba kana akakura kudaro kuti unoonekwa uri kure. Masimba akadaro anoita transport yekuti munhu anogona kukaruka asvika kumba kwako pasina mota yadhirima usiku abva kunyika iri kure. Vatendi tinofanira kutya here? Mapisarema 34 vhesi ya7. Mutumwa waJehovha unokomberedza vanomutya nokuvarwira. Vatendi hapana chekuti titye. Mweya yakaipa iriko ine masimba ekutransporta vanhu, ekuisa vanhu pachiruvi, yekunzwa zvamunotaura uchitoonekwa mugirazi iwe uri kwauri. Usatye kuti kune vari kukuitira matare zvozodi. Usatombozvitsvage. Ngirozi dzaMwari dzine simba rekuchengeta. Dzinochengeta wakaita sei pasi? Vanotya Mwari. Tsanangurei kuti kutya Mwari kudii? Vanhu vanenge vachida Mwari vachichengeta mitemo yake. Saka vanhu pastor zvinoitika manje vanenge vachiti pastor ndinamatirei. Pane vanhu vanondita dare, vanonditaura ndiri kutya hangu kuti zvinhu izvozvo please dai Mwari andichengeta. Ndokumbira kuti ipai assurance kuvateereri kuti vafundisi vese vanotinamatira. Asi chinozoita kuti munhu ukomberedzwe nengirozi dzaMwari kutya Mwari nekumuteerera. Ngapajeke ipapo pasi. Ipapo maybe rega tivaverengere vhesi iri riri kuna 2 Madzimambo 6 pavhesi ya16. Verengai pasi. Iye akapindura akati, usatya hako nokuti vari kwatiri vanopfuura vari kwavari kuwanda. Right. Ndiye Elisha nemuranda wake vari mugomo. Hondo yevaAsiria yauya yavakomba. Muranda wati tapera. Uye akati aiwa usatye. Ndobva amunamatira kuti avhurwe maziso. Ndobva aona gomo rese rakazara ngirozi dzaka dzichichengeta vanhu 2. Saka ndo zviri kubuda pachena kuti kana uri mwana waMwari pane boka rengirozi rinokurinda rinotichengeta. Chero Satani aine masimba makuru akadaro, asi kusaidhi kwaMwari kune simbawo rakakura kudarika riri kuna Satani. Thank you pastor. Because mubvunzo unenge uchiti pastor
muri kuramba here kuti zviriko, chidzidzo chikutoradza zviriko, zviriko, that's right. but chiri kunopedzisira chichikuudzai vatendi kuti we don't need to be bothered. Concentration yedu ngatityei Mwari, tichengete mitemo. But dambudziko nderekuti vazhinji vedu we are bothered. Tichichengeta mutemo waMwari hatidi futi. Unozwa munhu ataura kuti pastor kutaura zvenyu muri mustudio muyamuyaka handiti region ainzi kana kuna Mark 5 aiti akasungwa necheni aidambura sokuti ga kunga asungwa netambo nekashinda aidambura. Saka vanhu kana vaona masimba akadariwa ekuti pastor musikana yaiti akasumudza roko so pakabata varume 6 apa avasumudza kuisa mudenga so achivavheya vari 6 vese. Izvozvo zviriko, asi kuna Mwari kune simba rinodarika izvozvo. Saka imimi pachidzidzo ichi as we conclude, pfungwa hombe ingovai kusaidi kwaMwari. Zvatopera. Verengai 1 John 4 verse 4 ndo vhesi redu rekupedzisira. Vari kwatiri vakuru kupfuura vari kunze. 1 John 4 verse 4. Verse 4. Vana vaduku, imi muri vaMwari, makavakunda, nokuti uyo uri mamuri mukuru kuna iye uri munyika. Shingairai kuti ari matiri ave Kristu naBaba. Vanouya sei? Vanouya kumunhu anoda Mwari achishingaira kuchengeta mitemo yaMwari. Masimbese evanofamba nerusero, masimbese evanoona nepagirazi, masimba ese evanodzimaidza kuti munhu atadze kuverenga exam paper, munhu akashingaira kuti Mwari ndokudai, ivai ugaro mandiri, oshingaira kuti mweya yetsvina ibve, tova imba yaMwari chaiyo chaiyo. Tatiri pachidzidzo imba ndeyani part 3. Pastor Rhodzi vakukupai phone number yekuti mukaisa mameseji kana kufona, tinokupai malinki eWhatsApp ekuti mukajoina magrupu iwayo munopota muchiwana zvidzidzo every day, zvimwe zvidzidzo zvakaitwa kumashure nezvimwe zvidzidzo zvinobatsira kujekesa dzimwe nyaya dzamunogona kudaro muine mibvunzo. Tibatei panhare dzinoteera 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tikosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende mwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara dzinyanga mananda anomunzwa kana matinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira